Pano nyaya iya. Pfuma. Iwe, ati zvawada pfuma. Wakamukonza sei kana achiramba bonde? Apa ndikamukonza chakauri anouya acho anosvika but ndinyatsona kuti kubvira pakutanga zviri pakutanga ndozvatanga kuita kuti zvisisiri zvangasati. Muno mwana mese? Ati. Ari kupisa mukadzi wako? Apa apa vatezvara kwangu. Muri kwerambo. Ndiye mukadzi wacho? Ndiyo here? MG. Kuti kubvunza kuti mukadzi wako mukadzi wako kutaura kudani? Dzikisa COVID yako tinyatsoona mushe. Dzikisa magara munorara gube dzebodzi. Naiwe hanzi uri kurambira bonde. Eh, bonde ndiri kuramba nekuti ndakamuona nemumwe mukadzi pandikauya pamukati ende dzokerei mese. Ha? Iwe une makore mangani? Ndine 18 years. Nekuti ndakamuti andototesta wabva aramba bva panoda 5 dollars. Ndozvakurambira bonde. Eh, nekuti ndakamuti andototesta nekuti ndandisiri kumba. Iye anga ane anga ari kumba kwavo plus anga akaroora mumwe mukadzi. Mukadzi uye akaenda. Asi kuzoti ariwe iwo ndo ari kuziva kwaari. Saka iwe wabva wati ubonda handikupe kana Saka usina ndakati kutesta. andototesta. Eh. Nekuti ini handizvo zvamuri ini hamusizvo zvandiri. Ndabva waramba bva wati panoda 5 dollars. Ko pokutanga pese apa bonde raifara here? Eh. Uri kuzvinzwa here? Ndati uri kuzvinzwa here? Kutestwa hakuna nyika ino yakatosununguka Zimbabwe ino. Ko 5 dollars yaunga kutaura kuno uyu hauna kuzvitaura. Ah, izvozvo kwete chakabvira ndombotaura mashoko akadaro. Kubvira pakutanga nemukadzi wangu zvanga zviri right but pamwe pese apa zvanzitoni. Aiwa ari kutaura kuti bonde ndinokupa asi inotestwa nokuti wanga usingagare neni. Uri kuramba urambe kunotestwa. Takaenda kumadzimai tikati titestwa karamba. Nawo wanzi wakaramba. Anombobvira ambotaura izvozvo. Saka unobvuma nekunotestwa nhasi. Inotestwa nemukadzi wangu vanhu vanotestwa nobvuma. Asi murume wako unomuda zvako? Murume wangu ndomuda asi magariro acho namadzidzi anga asingaiti. Ari kuita sei? Aindirova plus aigara achindituka kuti uri kusingakandire baba namai vako vanotarisira pfuma kubva kune handifemeka papfuma ndovanodzoka iri kumami ndoenda pfuma ndiwapi. Eh, ende unogara nachifo nekuti ndowakakudzosa saka ndodhira nachifo ina handisiri ndakakudzosa pamukati tidzokei mozodzoka musi wa 15 saka handisiri ndakakudzosa be ndinodhira nachifo boko namai vako katabasa kandibereka bhore rekushandisa ndakarima naifoja gore rekutanga hapana chandikawana kana bhutsu kana sketi kana pendi zva rechitu hapana chandikawana akadya nemukadzi wake wakanyamaro pawakatora. Uri kuzvinzwa here? Ya, ndikuzvinzwa changamire but chakanaka ndechekuti munhu unofanira kungotaura chokwadi chinenge chiripo kwete kutaura zvekunzvenga. Uchiri kumuda here mukadzi iwewe? Ah, mukadzi wangu ndomuda but inyaya kuti yatonetsa nenyaya kuti agone kutaura chokwadi. Anotaura zvekutokunzvenga. Iwe unotaura chokwadi wakataura kuti kuteswa kuti kuteswa kunoda 5 dollars ichokwadi. Kunyepa because ini ndikaenda naye madzimai ndikati handitotestwa bhara ndototestwa. Tezvara. Tiudze tinzwe ndokuona magariro evana. Ya, ndiro chakamira. Kwatanga ndichimuda asi tsika dzaakandiitira ndodzikandirwadza kuti zouya muno. Taura tinzwe. Andichengetesa mwana wangu akaya kumba kwangu kwapera 2 weeks. Achibva ipapa akabva aroora mumwe mukadzi ndobva asvika kundiratidza pachena kuti baba ndaroora mumwe mukadzi. Uyu mwana wenyu ihuku isingakandire. Anokandira sei mwana wako iye asina murume? Asingazive Pano dzimwe kuti ndikubvunze zvandinoda kubvunza izvi. Kuuya kudare kwamambo shuwa wakauya. But pano unoona muZimbabwe nguva zhinji tiri kuwanana nomasuicide ekuti vanhu vari kuzviuraya zvisina kuita zvakanaka. Kuzvinzwa? Tinoedza kutonga panapa tomanikidza kuti mwana adzokere kumba. But yakava yega shuga inoti ikapera toti handei kutenga kustoro. Kana munhu aenda hakuna storo yomweya. Mukuzvinzwa? Hakuna storo ichi yomweya munhu anenge apinda zvachose adzoke. Unoti kudii? Ndikutaura ndinoti zvako. Mutongo kwavari ivo vaviri vakagara ikoko kuti vachine rudo here pahuviri hwavo. Orit wapedza. Iwe uri kudii nomurume? Inini akandiudza kuti inini handikwanise kuramba kudare, ndokwanisa kuramba chiri kumba. Ini ndakakuramba kudhara mbuya vako variko, saka ini nezvako handichadi. Kana kuramba kudare vakabvunza kuti mukadzi wako unodai, ndoti hee ndomuda, asi handikwanise kupa shereni. Iwe nokurova kwandinenge ndichikuita ndoucharwadziwa svika kupa shereni. Okay. Right. Tsvaga mari umupe gupuro. Pauri apo chokwadi kuti hauna pamiri. Wakapedzisa kusangana naye rini? Pakandirova paiva pamakati dzokerai mese mozodzoka musi wa 15 pakandirova ndopasina kuona. Right, tsvaga mari kumwana. Hmm? Tsvaga munhu angakubatsire panyaya yako. Mukwasha wangu ni mukuru. Dai saruku wake uyo aripo agona kunatsopatsanura vanhu. Amusiyirei. Pamusoro changamire. Sadombo wangu inini aramba kuuya nekuda kwokuti anoronya anoruma achifuridzira. Akanzwa anoenda kutaura baba zvese. Iwe rega ndikuudze hama yangu. Ini ndinoti semaonero andaita ndaona kuti tingamanikidze rudo pasiri. Mwana wako ari kushungurudzwa. Nyaya yekushungurudzwa kwevana unomuruza umuwane kuti ngatitaure zvekuti pfuma yako inowanika sei kuno uku. Ruzvinzwa anogara kukuru. Anogara pamunda musa. Kwani? Kwachati. Mwana wani? Kwachati. Okay. Akachadzwa here pfuma yacho? Ah, asati. Nawo usati wachadza? Ya, ndisati. Pana pakati usundiziva mari yandinotengesa fodya. Washi? Court kuswa 5. Akandobhadhara kana ndatengesa fodya? Fodya last court. Amene asatengese. Murume sharu yako. Mcheze. Kwewe kugara ku? Ndogara pamutsetsa. Imwe nyaya ndombokuudzai, handisi kutaura mwana wa vana kana tikagara kumba izvezvi hakusina atete hakusina mbuya. Torai vana venyu murume nomukadzi muchinyatsodzidzisa vana. Patasvika pakaoma, vana vanongoparadziwa vakapiwa zvirwere zvisingashandi. Zvimwe zvacho imborekecherai vana muchivaudza. Mazvinzwa? Ana atete vanga variko kare izvezvi hakusina anani? Ana atete. Ito a mukadzi unofanira kutoudza murume wako kuti mazuva ano mwana akuteera. Ototenga mapedzi ndiwe murume uchitotengera mapedzi mwana wako. Zvinotosevha mhuri pakuchengetwa. Muri kuzvinzwa? Munofanira kuzviziva zvinhu zvese izvozvo. Shamwari mhosva yawakaita iwewe ka? Yokutambisira mwana wevanhu nguva nokuvata naye. Unobhadhara 700 dollars. Wamusafisa wakwambwisa umhandara zvese wakaita zvaunoda. Enda unosaina uko. Next court uya nemari yacho. Akashanda nomwana wangu. Mira, anzi ukasenza naye mwana dzoka. Dzoka usunga. Akasenza akaima naye 40. Akarima makore mairi. Unochakuona ibva makore mairi. Akashandika. Unodei pagore rega rega? Ndangobhadhara zvekushanda kwandikaita. Taura zvaunoda zvekushanda kwawaita. Pagore pega pega. Wazvinzwa zvaataura? Vataura zvinhu zvachanga. Mukadzi wangu inini fodya vakabva vachikora bhekora vachimurova vabereki vakati zvina ndinobatsira vabereki vangu basa kutobatsira. Asi akambosenza zvinhu kumba kwenyu? Akangodiridza nesi chete. Ndati akasenza here kumba kwenyu? Akashanda kudiridza nesi. Ndo zvandinobasa nazvo izvozvo. Iwe wati 300 handiti? Unobhadhara 150 150 gore rega rega 150 150 300. Ndonosaina. Chiita total 700 plus 300. 1000. Ndonosaina. Right. Iwe next kwati ukaona anonoka kuya asina kuita payment wazvinzwa ka? Pasina chabhadharwa wokumudza kuya topa chikonzi.